anooropa masport eropa ainge ekudini sekushefa kwete sport masport eropa ngekekutanga ere kuzwe kuti ndimi mwakauraya ndini njokonea ndakaurayiwa ini haisi nyore kuti ndidaidze anhu kuti anhu adaidze mudare munomu asina kundiuraya baba yenyu ane umbowo hwekufa kwangu anozviziva baba yenyu anga ari akandipfumbatise mushonga mumaoko mangu ndekudzoke pamashure pamati mwakambofamba mwega mungatamba ere bhora kuzvitambire bhora kana utambe draft mega uchida kuona unowina imimi ndimi mukuzima kwauraya munhu muzviti ndakafamba ndega ndaida kutsvake chokwadi kuti mwaiziye kuti amuzi kuuraya munhu chaite kuti muende kunanga kuti kundoende kofamba ndizvo chii chiri kuitika chakanga chiri chii tinogadzirisa kuti wadinezi dzichokwadi izvozvo iwewe vanhu Nyaya yajokoni yagwizo wekuurayiwa kuB4 Matongo Village kubocha kwamarange yakazopinda mudare raMambo Marange musi weSunday 19 July 2026 apo mhuri nhatu dzaipomerwa mhosva yekuuraya mufi uyu dzakatumirwa masamoni dzikauya kudare raMambo Marange. Ticharamba tichifamba nenyaya iyi tichikuzivisai zvinenge zvichiitika panyaya iyi. Makaitika zvakawanda mudare zuva iri zvinosanganisira kubuda kwemufi achitaura, kufamba kuenda kuna sangoma kundotsvaga umboo chaihwo hwemunhu akauraya. Zvizhinji tichazvionera nekuzvinzwira muvhidhiyo ranhasi. Tinokukurudzirai kubaya pakanzi like, kusheyawo nevamwe kuti vhidhiyo redu rionekwe nevamwe vakawanda vachizivawo kuti chinyi chiri kuitika munyika mwedu. Pamwe chetewo avo vasati vasubscribe tinokukurudzirai kubaya pakanzi subscribe, mobaya ka notification bell kanobudapo kakanzi all. Ngatipindei munyaya yedu yezuva ranhasi. Alright, pamusoro chengamire ndofunga mungazoenda imberi asi pamasvika pataida kuti mutaure ava vachizwa ndepekuti pamari yanga maingapo handiti makava mechimwe doro ere maimwe doro ndichindire murume wangu wanga ari kufa utenge ufa maimwe doro muchimumirire murume wenyu unonzi waisenze pakarina apa ufu waibve kotengepi pamaimwe doro pamari yanga usiku wakauya nemota kubve pagorowa iyenyu mota yacho yakafirikwa gorowa saka takanonoka ikwato tatarina namai mari yanga saka ufu hwakanga hwatouya maane murume neufu murume wakauya tandogara nambuya mari yanga mobva matange kuti murume waipewo kachikari tobva tandomwa tikati isi takuende kumba hatizi kuzogara mamusemendo mamati maimirire murume wenyu wakanga asvika pekutanga kana ndicharangarira mati inini ndaimirire murume waimwe doro izvozvi zvindopamati ndaimwe doro nemurume ndizvoka andizvo zvamataura asvika chimirani pataurwa pekuzi murume wenyu wakati ndakashedhe ndebvu makapazwa here ndakapazwa alright murume wenyu wakati mahwengwa kwengwa makapazwa here iye anga katogezwa zvaidi kutotsira ipopo uchangarizva tumasipoti twakaoneka pamusoro iyi tumasipoti twakaoneka ngemapurisa tweropa pahembe yemurume wenyu makationawo here ndizvo zvinotosasa wanga akasheva asi mapurisa akatomubvunza kuti masipoti wakabvunzwa here mubvunzo ngemapurisa yakabvunzwa iwo akati ngaisevhe alright imini munofunga kuti mapurisa chii chaangaona chakaita kuti murume wenyu abvunzwa kasipoti kamataura ino kakanga kari pahembe
Ndokakaita kuti mapurisa abvunza. Akati ndakashevha. Akati ndebvu dzangu. Alright. Apedze kuti ndakashevha wakazotaura here kuti mahwemba kwemba futi. Ndishazviziva changamiro wangu. Munoziye pekuti wakati ndakashevha. Wananga akashevha. Aitendebvu. Alright. Pashedi pakanga pane sport here kana pakanga pane masport. Pakasvike murume wenyu kubve kukarina kubasa wakanga asina ndebvu here? Anga asina. Pamusoro ndiri kuona ava vakagumbata ava vachigumha mai ava. Nechekutaura? Arikumba ruzi ndakauraya huku kwamari yanga ivo vanga vaende handisi kupa kuchekerwa akauraya huku kwamari yanga ndiani Amari yanga papa ndogara pa ichitoite zvehuku zvavo. Imimi pane zvamakaita here pakufa kwehuku pamari yanga mumwenyasataura? Ndakabatsira. Makabatsirepo ni? Kutapura. Kutapura? Makamirire murume? Saka murume wenyu mati akauya akashevha. Saka zvinoroti ropa rakaende pahembe raanire kushevha ndebvu. Pamusoro changamiro wangu ndiri kuona kuti mabvunza mubvunzo wakanaka chaizvo ngekuti ndamboona vachinga vari kugomba kukanuka nyaya yeropa rabvunzwazve kwavari pavazobudisa nyaya yekuti ndaibatsire kuuraya huku pamari yanga. Amboriramba asi izvozvi ndozvaabva nemangoti ndakabatsire kutapura. Zvinhu zvazvikare changamiro. Pamusoro imbuya regai nditi isusu tinoteera mumashure mwezvemunonga mwasteta. Huku mwakabatsira here kutapura? Ndakabatsira mbiri basi. Ndakabatsira. Izvai mubvunzo wangu handina ndati huku makabatsira here kutapura? Ndakabatsira. Padzai pamaidzitapura ndo pakazoite kuti ropa riende pahembe dzenyu here rizooneka? Hembe dzangu. Dzenyu imimi tandichazoenda kumberi pane hembe dzenyu dzose dzanga dzamupera mberi. Ndinoda kuti imimi muri kuite chape. Hembe dzanga dzine ropa ndedzani dzandemupera mberi? Dzani? Dzauka. Chimira henyu mai. Ndandichiri pahembe yemurume wavo haari kuwitinese kuti ropa masport eropa ainge ekudini? Ekushevha. Kwete sport, masport eropa ainge ekudini? Ekushevha. Varume vari muno makambofurenzese saving machine here muno? Mungoti hope. Zvatinoshandisa mazuva ese. Mwakambosvike pakubude ropa rinotete zvekuti munhu unotoona kuti ropa ngereiri? Ndiri kuona kuti izvozvi taramba tastika kunga ava nhau chaicha yataanayo ngeyeropa rakaoneka pahembe dzavo. Vakorito. Imimi mawitness kuti murume wainge ropa rikushevha rakabvunzwa ngemapurisa kuone kuti masport ngei. Alright. Tochiende pahembe dzenyu. Hembe dzangu dzanga dzisina ropa ndingoshinje hembe. Dzainge mupeva bhegi ngedza? Ndingosepe mupeva bhegi dzine ropa. Imimi ndinoti muchitaura kuti dzakaoneke mupeva bhegi. Hembe makadziona here petatu? Tetaone. Alright. Ava murume wako akazooneka ane ropa apa. Alright. Imimi pakabve pamari yanga makabve nguwani? Andakumanyirwa. Mapurisa mate. Mapurisa anaitwa Ndemu muno. Mapurisa ndoko. Yakabva 7. Makabva kuma 7? Sainge kuti ana uye nebhara nditakurofa.
Akatotume munhu kuenda kuti ngauye atakure grocery mufuzva ina mama. Imimi mazwe kuti pane munhu wakafa makamutswa makasvika panani nani. Mamutswa ndisoro. Akasvika paina mabati. Imimi mai Jokonia makasvika aya apo ere. Makatosvika apo. Wakamutama. Soro taona bisu pa bridge. Wakadzoke kwa mari yanga. Wakotora nyama yanga. Wakuye baba bajeni chaita. Kuti ndani munhu wakafa umubifo. Amira. Umubifo. Akabamini. Akati apeno. Saka isusu tamutaurira takutodzoka. Akati hemwati wafa inini handigamuchiri izvozvo. Garai pano. Ndodaidzirai ini rese. Ndochifamba door to door. Ndichida kutaurana. Obva adaidzirai miraundo kumusoro kwerodhi. Obva apedza. Obva aenda kogara pamusasa wakachipo pane mishopu yakazokwa parodhi paya. Uchimuzivisasa neanobvasa aipopa. Kwausvika kwamurima. Akaenda akasvika kwamurima. Ndoo rakavhurika ari kubhuya. Go. Ari kubhuya usiku yo. Kubhuya usiku yo. Go. Ani ndakagenda. Kwati handishe kumarange. Kaze pane munhu wafa parodha. Ndikazata akadhakwa. Ayobva akaringa. Kwamene kwachishawa ine. Svika kwashawa redhora kafu. Go. Ndimarange pane munhu wafa parodha. Kazafire. Uyangadzi wamukobazi wanga atomira kuti pamba pawa panezva. Wachinokata pamwe chii chiri kungoitika. Akati apana munhu wafa parodhi. Anhu kwakwene. Akazotouyawo reti. Anhu akona. Alright. Ndiri kuchema inini. Ofunga akasvika akanditi. Anyarara nesifo tikutorwadziwa. Asi aikunyarara. Nyarara nesifo tikutorwadziwa. Ngakaitaura. Ndazvimaka mulimo. Ndakagara pazviriti. Mira izve mai. Mwakasvika ere mukati nesisiwo tiritorwadziwa. Handizvizivi. Wakadaire kuti tazvizwa isisiwo takadhakwa ndiani. Pamakasvike kumutswa dhoo ranga rakavhurika makanga muri kutotaura. Handisi kutaura but tatogara. Takamutswa takarara changamire. Pamusoro changamire maranga handisi kutaurisa handisi kudi. Nhau iye ndiri kupomheredzwa ikabuda chaiko ikabuda ndikofire mumusha maguso kuti handifire zvozvo ndisikaziva changamire maranga. Chizwai makaona zvakanaka ini zvekofira mirai ini tati inini munhu wese uri innocent svika azobatwa ngemhosva ndikofire mumusha magwizo handiyo nyete. Matimamanikidzwa ere? Mirai. Matimamanikidzwa ere? Wamukobo. Ndonyaya mirai. Ndonyaya madaidzirwa nemukunda wenyu. Yemwakutaura mirai. Atoma ndingindo wamwakutaura. Mirai. Tiri kuda kutsvaka chokwadi. Tiri kutsvaka chokwadi chekuti chii chakaitika. Murume wenyu makazomuona aite mhosva ere? Imimi pane zvamakaita ere? Ndo chokwadi chiri kuda kutsvakwa ngedare. Imimi hamusi mutsva wekuti mungatadzoziye dare bosha rinozera renyerero kuti zvinoitwa ngedare. Ndo zviri kuitwa ngedare panapa. Asi dai vari vanawo vanoti asi akambozviona dare riri kuite zvinofanirwa chaizvo zvinofanira kuitwa ngedare. Vamukobo mamuda kutaura. Ndikati pamusoro chakamira. Nhau iyi yakareba. Ndikada kuitaura inhau. Ndinotenda nekuti ndindogara kunyamajuro. Ndakangofona kuti baba angu. Angazi hai. Ndikazi oya samu. Rakanyorwa iwewe. Of course, panguva yacho gore racho iroro ndandichitori kumba iwewe. Saka pamabvunza muchiti munoziva nezvekufa kwayo. Ndafunga kuti pamwe munoziva nezvevanhu vakadii. But panhau iyi changamira. Nhau iyi ichiitika. Ini ndandiri. Pakuri naavo. Zvarutaura zvese kuti takabva kunhingini kwamatongo.
tikauya kumba tikazomuswa mumba kuzi munhu wafa. Ini ndakamuswa ndi baba vangu John Good. Tikaenda pabridge ini ndikazvavarikutaura kudzokera kuti zvavati takabva kwaMarianga mati zvaari kuti takabva kwaMarianga mati pane ivo kwavo ndati zvaari kuti takabva kwaMarianga takuenda kumba makabva nawo aya iwe ya nashuwa iwe right tasvika kumba munhu wakaenda kwake kwake shishuwa wakaenda kwake ndakaenda kwangu aya akasara pamba ende izvozvo ndizvo zvakanyanyisa kuhaikoti ichipedza uyu patakaite haikoti namai zvadaro izvoka takabva tamutswa taenda pabhiriji shuwa tikaona chikuni akashekwa pane ari kuzi ane grisi panapa kuti motikari yakanga yamudropa yacho pozi pakwanika madhindi emotikari negrisi. Mapurisa akadaidzwa akazi mapurisa ekozi iwe ichichekwa kuzi homicide kutari yakauya iri nemadhivenda mairi yanga iri neimbwa neimwe inga iri maseti akabvunza akati ko wakaonawo munhu uyu nguva kubva nguva dzakati kusvika nguva dzakati papasina futi kana kumanikidzwa. Tikati pamwe ndopatotengera investigation tobva taenda tikati ini ndakamona nguva dzakati aya akaenda shuwa iri akaenda pasina kumanikidzwa anoti pakamanikidzwa murima akaendawo futi. Zvadaro izvo nharaunda yakanga iri takazongoparara masikati taparara ipapo zvakangoti ari kuende kwavo uyu vanga atorwa nyamuko hatinozoziva zvakaitika here kuti masedi akazoseenzawo sei bhuzi vanhu kudzidzikisa hapana chakaitwa chekuti azi maspecialist awe amene takaisorovha sei nyaya yacho right. Tobva tazoikuzotorwa kuenda kwamutara takaita ndofunga takaita 8 years tichitorwa nemasedi. Nyaya yedu ichingozi kana uri kuende koseenzera unotoya uchitoripota pakutari central kuti uyo chimira henyu kungokubata ndisha ndotosvike papoindi yekuzazi hembe zeropa miranyi mukubata imimi pano uri kubuda munoza nini ini ndozipita imimi kana mwakatokliya mwakakliya ende soko ramataura imimi ngerekuti takazoparadzana umwe naumwe chiende pamba pani papi zvinoreva kuti chakazoitika kuno umwe naumwe amuchidini amuchiziva. Pandaa ndiri kude kutya zvangu ndepekuti umweni musi munogone kudzivirire chemuri kuti kana kuti tete kana kuti hanzva dzachidani hachizivi chozoti mangwana choshupe kumashure kumwana wani wenyu dai kwangu uri kuti pachivanhu vamukobo maingoti no siku hwakareba changamira hazvizikani zvinodii mama kupasvika zvadaro izvo kamusoroshike papoindi yekuzi ropa shishi hembe ichokwadi zvinhu zvakayotorwa mudzimba zvikaenda ndofunga zvakapedza kuma 6 months nemapurisa zvakatumirwa Harare. Hembe yamurima hembe yangu inini ameno zvashiware kuti chii zvakatorwawo zvikaenda kuHarare zvikadzoswa zvikazi hapana chii. Right, zvadaro izvo takabva tichigara nyaya yakaikuwa yakazoendawo ikazoendokopera ndofunga matenyu hamune nakuba muperera yakazoita kuhaikoti but indo mazirindinde saka ndikudosvika kuti imi makutowo henyu kuti pamwe ndingatovhari handisitovharidzira kungodosanga kupa iwe hakona kuti taakuti unobuda darechiwanhu munoriziya ndo watawo mashure mani andinomuramidza kuti musataure zvehaikoti ndaichadozokuonesai kuti haikoti yakaita basa rayo asi padare rechiwanhu pano unobuda dare harigoni kuti uri kubuda hako iwe asi nyaya yakambotaurwa dare rako ende kumashure meunodini meunobuda pendani ndasvika pandati wamukobo tingadai tokuende mberi kwakaenda asi matsiko eunobuda ndo ataakupedza kuti izive kuti chokwadi chacho chipori papi ndo mazira pane here zvamama kunotaura ngezvematsiko emotikari mimaakuda
pane mabvunzo wasesa ndichine chekubvunza chajanga. Pane pajanga ava vapita mukova vari kuperera pakuti mapurisa auya akaita basa. Mubvunzo wangu wouye pane ropa rakaoneka ndimai ati akagara rikapindwa rikaonekwa mumba panova ndiwo pakazoparadzwa vanhu. Ayanga ari bwera mungataura here zvamakaona pasini pakazopedzisire kuonekwe ropa. Inini zvazinga tichibhara ndakatombotuka ndokutaura ndichitokana nemapurisa. Mapuwe mombe here munotaura zviro zvakadai kuti mapurisa aripo nemukadzi uripo mutemo wemba tsvake munhu wakaura ichi munhu. Mapurisa akati mbuya imi mitai zvakadini zvakataura. Inini ndakaita fanika munhu atungamidzwa ndakafamba ndichione bhara jokoni wakaiswa nebhara papiriji ipopo. Bhara ndakatoonere kumba robva tasvike pabharanda takaona madombo eropa pakupapa paitogezwe jokoni yaropa. Kwakubva tamire pabanzi mapurisa akauya akati maone robva tataura kwabva pabhurepo maropa rakati nomba mwani Munozvanisitare? Alright. Iyi inyaya yatataura nemhuri yekwani yekwachishowa here. Mai imimi mafa kuonekwa kweropa kwachishowa here makamborizwa? Ina ndina kumboendema. Ndakazozwa kuti ipe ndisuku. Ndezve kwachishowa here. Imimi chamakaona iropa rainge pakura pei. Masipoti ainge pahembe mumunyu ndizvo. Kakarwedonge ndishana. Handizi kuendeyo baiko. Kadorwe bishana. Alright. Saka nchangamire ndinoona zvanambodzidza ana mai airi ari pakona vari kuramba vachizvidzokorodza pana mai avo. Vari kuramba vachizvidzokorodza vamboramba ari kuti tete nyarara vanonzanzi ambotoiziva unyarare mukoti maari kubvunzwa. Pamusoro vana mai garai pasapa. Pamuri kuti imimi tete nyararai mune here pemuri kuziva pavanofanira kutaura ndii? asi uri apa mukaziva uyu vana vanzanzi mune here chemunoziva pavaifanira kutaura ndipo kana kuti maifanira kuti tete munofanira kuti mune here pemunoziva pavaifanira kutaura ndipo? Inini pandavati nyararai vangoita kudaira avo vachiri kutaura ndokonadaiti pambonyarara munhu apezoti. Saka tinochiende panoti vamukoma nyaya mwataura kwandandinotaura kuti kumusoro kwakanaka ende ndo mastages ematare. Asi ngatidzoke pachivanhu kuti pane unobuda kutaure kuti hanini jokoniya ndakaurayo kudai nevanhu vari kutaura. Muri kupinzawo kuti tetenyu mukati menyaya iyi. Amuri kuti imimi ndakaparadzana navo akuende kumba kwavo nemukwama. Ndikambotaura imi ndikati usiku here hauzozikana. Saka tiri kuti tiziye chokwadi tochisvike papi yamukomo timbotedza timboona kuti zviri zvichiko izvi zvichiko chaakumbobudapo. Ndotaura pamusoro inini hangu changamiri ndanga ndiri kufunga hangu kuti mamiriro ayakaita nyaya yacho kuti iwo matauriro ari kuita nemamiriro akaita nyaya iyoyi ndiri kuona kuti dai zvaibvira zvaigona kana kuti bhosi inini handisati ndamboona chiri kuanesa iyo dai zvaibvira zvaimbobatawo iwo kana kubata kana mwana wangu inini kana mwana wangu uyu muninini. Ndozive kuti zvakaita tete zviya kana kuti zvakaita nhingi zviya ndichinyase kuona kuti izvi ndio zvapo. Chimirai hatidi kuziye chinotanga nechichatanga chichapedzisira vamwe chichade kuzodini kuita. Asi isusu tiri kuti dare harigoni kuiginowe nyaya yauya ine chekuita nechiyana. Imimi kana mechizoda kukumbira kuti zvive kumba kwenyuyo mozokumbirawo unodini wacho pechiri kubuda. Asi tiri kuti nhasi unowu sedare tinoda kuziva kuti chini chiri kumboitika mozochikumbirira makubve panoti nditeere kumba kwangu.
saka achaziva kuti apa ini ndozondanda kukata fungo. Ore awatauri pfungwa dzenyu. Imimi tetacho uyu wangu daira ake asi chaiko chako mutemo wedare rinode imimi munoti kudini? Mai kuti tiziye chokwadi chezviri kutaurika todini? Inini ndiri kutaura chokwadi zvandakaona. Chokwadi chiri mumwoyo menyu. Ndokuti ndiri kutaura kuti hapana chandakaita. Tanda kufunga kuti imimi chimwe tisikazviziva kuti iye kumupata-pata ngechekuti makaende kuone mufi mukaone zvimwe zvinhu zvinokuonera zvimuti zvichifanitsonga nyimura nezvamakaita zvaa zvakadini mai hachimuteerera ite imimi nenini timbozwisisana kuti waichikuitei mai wavo anoti anowana kune anoonawo ngeimekaudanazvinoera mukazvidai ndaiti ndinobatsirwa yaho ndizvijeke ngekuti zviri kutondishupa kuramba zvakazi hero nebagwizo aramba akati nenini svati svati. Aiwa mai zvachiitaba izvozvo akuna mungazvida here mumbozvikawo kuti amai amutsati hana chiro pamusoro emaizvozvo regai nditi mbuya changamiri vari kubvunza kuti mungazvida here kupiyawo zita renyu kutaurwa kweriri kuita kuti timbofamba tiri pamwepo tichizwa kuti mune chekuita here munhau iyi kana kuti hamuna. Ndozviri kubvunza changamiri. Ini changamiri ndaizvifarira asi ndaidawo kunoendamwe kumozambiki kana kuti ipi. Mozambiki makazokuzikora isi munozvifarira here? Kana kumozambiki ndichaizwaizo Mozambiki kana tiyakusvika chazondokusvika asi izwi ramataura ngerekuti ndinozvifarira. Saka kubva izvozvizvi ndozvaakuitwa ngedare hama dzenyu dziripo. Tomboona pekutanga pacho mutemo wedare ramambo rinofambe n'anga nhatu kuti makorere nhatu dzakuite shanu kuti dzakuite shanu nomwe zvichingokwira zvakadaro nema-even numbers pacho akino ndo ma-even numbers ndo zvatakuita mazvizwa here kuti mujekeswa wenu kuna anomufungidzira pana chii kuti anhu afanika kuurirapo ngokwamurema kurekura basi akaita wakati ndirimbofamba mumadzimambo ndinotsvakawo basira vanhu vanofa vane makakati anova saka ari paa sakati kuti chiita timbobatsika ipo makaozvakanaka dzese zvichiteeramo ipo basi kuti mari muno timbochienda apa asi handina mari nedare kuti hamuna mari rwaite rwiyo rwamafamba naro mambo vakukumbirira ikari tinauye migadziriso ndozvifambiswa zvakanaka mberi vachimotosa endai musangana navo mapurisawo dare racho anobvisawo paenda kuti tione kuomberere zvinonga zvichidiwa ava vachazobuda vavo vazobvisawo toitora kuti vaone kuomberera
kana shoma yevana inokwazima ndikuonera kuti pane zvambotaurwa ikweni tingati tingazotaura kamwe uye pamusoro changamiri nemazimashoma pamwe zvinozondipfukira mangwana nyaya yemwana waibudwa uya wataurwa musikana wavo kwamuri uyani waigara nemwana api mwana uyu vari kudurwa akadaidza zvashiwa mudare mashingiriro dare rikatongwa asi mbuya akazotisa dare risati rasvike mukupera dambudziko rakazoitika mwana iwo echibudwa risa iwo munhu akatamba nenyaya yacho kubva kumashure echiyamba ndini mwana iwo waite pamagirazi payapayapa kune kunozwi kuflorence waigare kwadanda waiti vakafanira akada kufamba wainyanya kufamba nemukamba yarikubve kwadanda asvike dzaichishowa here unozanizita rake tichaona dzari tichaona chishowa here lakana chishowa here hatarasiprosesiwani tichaona chishowa here gara yako unemfurisa wako pale muna pesamu gara yuko wanachishoya gara yuko tichaona chishoya makariwerenga pepa iri rakati kudini rakati wadanwa ndichangamire nekufa kwanje kunyama vanoziya chokumayavo pisha unozindima kauraya inini handina kuraya munhu daichangamire munozindima kauraya ndizvo zvichikwirira kuti handisi kuraya munhu ngekekutanga here kuzwe kuti ndimi mwakauraya haikutanga vatakambosungwa makambofamba irenyi vambiri nhau kozvipuruvha imimi namambo nemapurisa kufanira kuzoti chokochikoda munhu inesondamutsuvuremu inini ndakambofamba ini medemi ndakambofamba medemi makafamba mwega here ndogotwa mambo aiwa pane pendakambouya kuno kuni tikafamba mati makambofamba makafamba namambo here vamwe vakafamba mwega aiwa ndakafamba namambugai makafamba mwega ndichitsvake kuti ndizwe kuti chii chiri kuitika ndokutofambira petizva alright ino namasuro tinoti tifambe pamwe chete tikukuburirewo daadakafamba nayo tizuzwe chiro mabudai ndiri kuzva changamire zvemuri kutaurira munozvida here mubatwe mun'anga mupemberere ndiri kuzvidza changamire asi nhindiro yangu iri kuti ini handina chendinokwanisa kuita ndikuzve zvemunonditaurira mundiri pano achishowa kuzwa nekuda zviro zvino zimbabwe riri kuti muri kuda here kuti tichifamba tiri pamwepo imopindure kuti ndiri kuzwa
hanzi muri kuda ere kuti tichifamba tiri pamwepo tichitsvaka chokwadi ngekuti imi muri kuti samwe ndiri kunzi uri udiwe kuno nekufa kwani imoti handina kunonga ndakazvizwa handisi kuuraya munhu kamakauraya handisi kuuraya munhu chipindurai pekuti muri kuda ere kuti titsvake chokwadi nyaya kunishuka pana ndekudai izvi zvindi panapa handizvo ndadaidze pano asi unishuka ngechekuti handina kana kuti pane chikuti nesomba aiwa makuende mberi ndakuende mberi chisi kumunetsa isa hatichizii ende hapana mboo iripo inoratidza kuti hakuna shuro kunetsai kumba kwenu ndekudzoke pamashure pamati mwakambofamba mwega mungatamba here bhora kuzvitambire bhora kana kutambe draft mega uchida kuona unowina imimi ndimi muri kuzvimakwauraya munhu muzviti ndakafamba ndega ndaide kutsvake chokwadi kuti mwaiziye kuti hamuzi kuuraya munhu chaite kuti muende kun'anga kuti kundoende kofamba ndizive chii chiri kuitika chakanga chiri chii aiwa ndindiwa pakachidedza saka ndingaramba kagara ndisina saka maite kotsitika here kudai vangange muine zano zvakwana makati mambo pamusana pekuti ndapomerwe kuti nemarobha wakauraya munhu ndaidawo mambo kuti mutifambise nimuonawo kuti wani ndakauraya munhu here tokuita jeni bude pachena kusikude uhwanda kudai nini ndaandati zvataa pano zvitese kana makambowo muchifamba mwega indinofambawo nenemi mambo ini ndiripo ndore ndikuti ndalizwa changamira tifambisei ndalizwa changamira ndalizwa basi ndinokutaurire zviro zvetinoita kana inoti kana vanhu apindikana kuti ivo vachowati ati ngadi kufamba izvizvi hama dzimuzvimvurumini munoyaide kufamba nauri manje munomonga inofamba kuti mambabva machuruteni munoda kufamba kaikuti uri kuramba hako iwowe hamuna kundiuraya leo handisi kungokuuraya hauna handina une shuwa ndine shuwa kana hautisi kungokuuraya mwakandiuraya unditore kumba kwangu uri kunyepa kuti hamaende kupe mari yako ndakadzoka iri kumba kwangu pemanganditora mari yandade kupa ndeini ndanga ndine chikireti ari sibanganwa renyu here bangana nani iwewe anyamurima namurima handina mari yako ndainganaenda kitori usamhanye mberi mina nditaure tinovana kufamba n'anga nato so titaurire chokwadi hatazwe chokwadi toti wani hatazwe kutanga ngatitaurirawo zvene ngatitaurira ipo kana atitaurira chokwadi chokuti ndiri kuone rufu wakaura wangu uite nhazo kuti hatazvizo tinoti chinyora pasi tobvapo tozoenda zvepane chipiri pane chitatu zvizarapa zvakaita makakatanwa tozozvezvikuita ino handi imwega muchaenda kuva pane amweni akutorodzwa vakauraya pakondireti yenyu yamamwina yekuuraya munhu marupa akaonekwa aionekwa apo napo akamboaonawo marupa dare ramambo marange rakazopa mutongo wekuti mhuri idzi dzinofanirwa kufamba pana vana chiremba vatatu. Saka kufamba kwakatotangwa nemusi wesvondo mumwe chete iwoyo. Vakatoenda pana sangoma wekutanga avo vanonzi sekuru ugona varoyi.
nekuda kwekutyira kureba kwevhidhiyo redu zvakanyanya, tiri kukupai muzvikamu zviviri zuva iri, zvinoreva kuti chikamu chekufambwa kwakaendwa kwasekuru Gonavaroyi tava kukupai muvhidhiyo riri kutevera muchinguva, mushure mwemaava mashoma-shoma rinenge ratobuda pano. Garai muri pano makasubscribe kuti murege kuzorasikirwa naro kune avo vose vanga vasati vasubscribe. Tinokukurudzirai mose kuti mulaike kuti vamwe vaonewo, pamwe chete nekushare. Isai makomendi enyu mucomment section mutiudzewo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, chatinoramba kutukana nekuzvidzana. Titaurewo zvine chiremerera patinenge tichinyora. Mwari vakukomborerei, vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Tosangana muchikamu chinotevera. Mm-hmm.